Famba step ya munoda kumodela ka. Maita zvekumhanya musatsika apa mira ipapo. Mira ipapo makadaro stop there. Hai Juju Busiani. Hai baba. Aiwa ndasiya ndatsvaira panapa mai Juju ndichida kuona kuti ndiani anopinda pana. Baba Juju mirai. Mirai. Alright. Saka muri kutara pamba panapa chapinda. Apa chikiwa munozoti mai Juju muri kusara muchipinza uno ndisipo ndabuda inini. Vanhu vapi vandiri kupinza? Butsu iri kutaura apa butsu yakatsikwa apa ndiani mai Juju. Hai wataura butsu yakatsika apa iyi butsu iyi kudai. Kwese kwenda tsvaira kubutsu iyi. Zviri pamba pana. Aiwa chendiudzai kuti ibutsu yani mai Juju taurai. Baba Juju. Ibutsu yani? Baba Juju mirai. Baba Juju vanhu vekanzuru ava. Unoziva. Vauya vachitora mita yemvura baba Juju. Uri kutaura kuti vanhu vezimwe avo. Vanhu vemvura vanouya baba vachinotora mita. Vanouya iwewe uripo ini ndisipo. Vachiuya vachitesta mita. Baba Juju ati munobuda makusene. Alright, uri kuona mai Juju, uri kuona butsu iyi. Kutsika iyi butsu inoratidza kuti menge muchitobatana. Iyi butsu iri kutaura menge muchitobatana. Ramba menge musingabatane. Ende butsu iyi. Kubatana pai mazvona. Iyi butsu iri kutaura iyi. Apa tarire muone tiri parodi. Hapana basa neparodi ndichinyengerwa mukadzi wangu. Ndichinyengerwa. Zviri pachena akapa. Muchinyengerwa nani ko? Iyi butsu iyi apa ungochitoratidza kuti ungochitonyarira iyi uchinyarira uchiruma chigunwe. Iyi butsu iri kutaura mai. But mai Juju tell me kuti uri kushaya pamba panapa. Baba Juju ndatadze ndashaishei baba Juju kuti vanhu vemvura ndovauya vachitora mita kuseri uku ndovatsika apa makuti inini zvikomba zvangu zvipi? Zvika zviri panapa zviri kutaura zvaizvi zvikomba. Zvikomba zvangu zvipi ko zvandinoziva? Saka pongochinyarei apa? Ungochinyarei butsu iri kutaura iyi. Apa butsu ringatsoratidza kuti mengochinyara ungochinyarei. Ungochinyara nevanhu vemvura. Vanhu vemvura vanouya kutesta mita uchinyara. Aiwa kana. Kado ndaifungidzira kuti kudzoka kwandakaitaga takadzokerana I think kana Juju kana makudai. Karamba wakadai haugari bamai Juju handidi kukunyepera. Ndasiya ndateya riwa rangu ndichida kukuona. Ndasiya ndateya ndichida kukuona. Alright, bvunzai chero vanhu vese muraini vamunoda kubvunza. Vanhu vemuraini vanobvunza vanani ndazvionera ndega. Ende ibutsu ya baba wajako iyi. Iyi butsu ya baba wajako iyi. Unaona ndiende izvozvi baba Juju. Kana kudzoka kwangu kuchanetsa pano. Ngakunetse kudzoka kwacho. Ngano kudzoka kwacho kuchinetsa ngakunetse. Waizwa kuti wakarora hure. Uri kuona futi iyi butsu iyi. Kutonyadzisira upenyu hwako ndiwe uya wona. Kutozvinyasa baba Juju. Izvo zvanhu vese uri kunzwa kuti wakarora hure. Hure kuita sei? Alright, ona kurora hure. But iri kutaura menge muchikisana imwe butsu yataura menge muchikisana kama Juju. Baba Juju. Alright. Ndizvozvo menge muchikisana. Ndizvozvo.